Nyika yose zvairi kuziva izvi buda pachena kuti aiwa vakomana vanova macivil servants vanoonekwa aiwa vachisadlainiwa kati vanoonekwa vachinzi vari kunyatskuora nzungu chaidzo. Taona vakomana pana pavanenge vachimirira vakomana maticha zvamunoziva kuti aiwa each and every person anozikamwa kuti munyika ari successful aiwa akatombopfuura nemuruoko rwaeticha. Vanhu vese vanotozviziva kuti aiwa munhu wese hakuna munhu asina kupfuura maoko aticha panapa, but at the end of the day kunozoonekwa matichers aya achisidelainiwa. Sandipinda mashoko anobuda nyogomzara nhasi tichiona aiwa matichers achirangarirwa. Todebva subscribe like or turn on the bell icon. Tinoenda pahendo ye the news hawks vanobuda vachiposta picture iro vanyora vachiti while teachers are generally considered as the ultimate professionals the world over and used to be held in high esteem in Zimbabwe as they produce other professionals and in the process shape future generations. They are now treated with disrespect and even disdain in the country where they earn a meager $320 a month. Tikuona vari vachirangira matichers vachiti aiwa vanhu vese vanoziva kuti maprofessionals kana vanhu vakabudirira munyika vanenge vakapfuura nemaoko aticha, but pano patoona kuti aiwa vanenge vachihoreswa muhoro yatikuona kuti aiwa vakomana ava kana these guys they are not being satisfied aiwa neeffort yavari kuisa kana kuti neimpact yavanoita mumafuture generations. Vari kuya vachivaadvocatera vachiti aiwa the government inofanira kunzwa maconcerns evanhu vanenge vachiti aiwa matichers anofanira kurespectiwa, matichers anofanira kurangarirwa. Tudze mafungiro enyu motiwo kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa bvina comment section medu, so subscribe or like, so turn on the bell icon.